I'm a married man. 5 years till marriage. Everything has been going on well until mukadzi atenga mota. She does not allow me to drive it. Guys, imagine, ndinotoita in drive. Apa motikari ipo. To make matters worse, akatodzidzira kudrive apa mota yangu before yaita accident. Handizivi kuti ndizvo here zvinoitwa here kuti vanhu vabatirane zvinhu mumarriage. Hayo ngaro in drive muchinda umu. Ngaro in drive. Hapana chakaipa, ngaro in drive. Kapoza aratidzwa kuti haisi yako. The message is clear. Usabate chinhu ndechani. Saka usachemere. Uchanoita accident. Nayo. Handokamboita pamwe nyaya chanzi pane yakamboita accident. Pamwe ruzivo wakamboita. Yake ndio yakaita accident. Yake muchinda ka. Ari kunzi wakamboroveresa iwe. Hatikupei. But iwe wakadzidzira kamota. Hazvina basa. Problem yatinayo varume. Unokunoenda girlfriend nemota yemukadzi. Unotipisa katokudzivaira rume munoenda nacho. Aparika. Inorabe pamadhira unoenda nadzo hauruzvitaona saka pamwe yakatonzwika kati tsano ndikutokupa empowerment ndikusimbisa chinhu chii saka imborwadziwa endai kuindriving because haikumirire apinde mukati wombogara naye wombotaura naye indrive yakakumirira. Kashuma zvatotaura nezvokuti zvinhu zviri kuitika pamba mota yaida kutengwa nangwe ida kupiwa ikunzi ndeyamadhamu ngaitengwe through iwewe handitika because ndiwe murume pamba woti iwewo zvatiri kuita mota iyi uchambofanira ishandisa ndiwo unenge wakumboshandisa pamba ushongorowa maraundi uchienda kubasa ndakutengera yekuti ufanira kushandisa zviri kuitira nyore zvemakombi zviya zvanechi ndakurerutsira saka kana ukazororera iwe unongoti mota yayo ufanira kumboshandisa imbondipawo ndiri red flag inosvika kana kubhedha mota yangu walaiti munhu achiita tumachallenges tukapawa ikaka kana makuzeru pambedha 1 even wada kutomboita imwe program unotanga uri kuwasuma hapana romance baba.